Tatenda ndiwe tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara anoda matorwa awo, mombe 4, mbudzi 3, yanyambo dzako chitupanunare dare zvizvai kautare zvondi fani jindu aitsara kuna tatenda ruledzo. Inene yapanze mai. Murangwa shone. Kani amuse udzoka. Jezava taura ichinzwe kuti wakadanana rini wakugara wese wanowana here Sure mazishia mambo chete zvakwana ukengwe nyaya iri panapa ndeyekudari ungori musi wa9 February vakavhurwa zvikoro nekuda kwecovid zvikoro zvakanonoka Zvagoreri kuvhurwa 2022 mwana wangu inenge ari form 4 enga ari kupinda form 4 zuva rekutanga iroro raakangopinda raakangotanga kuenda kuchikoro musi wa9 iwoyo akadzoka kuchikoro vaangosiya bhegi rake mumba vatumwa namai vacho kumashopusi kuti anotenge zvinhu zvekuti azoni kutakura mangwana achienda kuchikoro. Aenda kumashopusi kudaro akabva anosvikosangana nemukomana wake uyu ndobva vangotorana kumba pamashopusi ipapo bva vatongoenda vatatorara kumba isu tisina mwana kusvikira mangwana ndakazomuka kwabva ndaronda kumaanonzi privilege ari muno ari muprivilege ndopa pandakazoronda hwemama mangwana ndazoenda kumashopu kuya kunotsvaga kuti komwana akaenda kupi. Ndopa ndakanzwa kuva mwakomana waigera zvikanzvengaine mukomana anonzi tatenda ruredzo yakwaruredzo kwacho ndinogara ndi musemuriri yamamasvosva tese zvikanzi kujinga uko panemba dzakadai pandasvika mariyoni ndondosvika varuredzo vacho ndirudega ayo apa ndine hanzvadzi yangu nemusukuru wamutirifo pandasvikira pasabu patataurira sabu kuti ndiri kunzwa kuti mwana wangu ari kumuvhireji makombo panonzi varuredzo saka zvinoita here kuti sabu mundiendero mundonditarisirwa kuti ndichokwadi here chandiri kunzwa kuti mwana ndobva ari sabu akasimuka payabva andisiya pamba pake zvikazisara here baba ndikunotaikuti ndobva akaenda sabu pakuya ndobva andodzoka ana baba wemukomana uyu namai wacho vari wa3 natete hanzvadzi yababa wari umukomana wauya pasabu payabva ndekenjiri zvikanzi kana sabu mwana tamuona ariko nemukomana wacho tamuona tabvunzanisa kuti muri kudanana here makafamba sei kana tiri kudanana. Baba wacho namai wacho vakanditi aiwa murora ndiwe tatopara mhosva hairowi muchaona nesu kumashure. Pandasimuka kupasabu payabva ndaenda bva ndangosiya mwana wangu uya pamwe paya pano vakazotorana kubva kumba kuya ndongo vakagara almost ma9 months esamuri ikuko kana kuti magore ndangosiya kubva vatorana kubva wauya kuzogara kuno kwarusape kuno mwana wangu hameno zvavakapesana mumba mavo murume nemukadzi vari kuno kwarusape kuno mwana wangu ndakawana adzoka kubva apotera kwasisi wacho ndoko akaenda kubva andosvikogara kwasisi kubva aita 2 weeks ari kwasisi. Ini nyaya ndenge ndatozviziva kuti mwana wangu adzoka kuti ndibvunze mwana wangu ari ega ndakaona chimwe chitekesi chimwe chisipo ndikati pamwe washateera apa anga ane nhungu ine 6 months akasvika kuita 9 months mwana arwara uri usiku vatafonera murume wacho shamari tipewo zvemari yekuti titakurise mukadzi wako tiendese kwarusape kuhospitari ikanzi mari handina. Tipe ako kana yekufonesa kuti titsvagise motikari mari handina. Kusvika ii ndakatora yangu mari ndikahaya motikari akauya kuno akazosununguka asununguka kudaro ndakatuma hanzvadzi yangu pane hanzvadzi yangu itori panapa ndikati iwe chienda kwasamukuru nekuti pakazotumwa samukuru netsvaki yaini
ndikatiwe atodzi chenda kwasamukuru notaura kuti muroora wanyari mwana kumhuri samukuru hanzvadzi yangu yakaenda kwasamukuru meroka samukuru akazoenda kunotaura vabereki vokomana here kuti muroora wanyari mwana handina kuona fola kubva paakabva ipapo hamene kupesana kwakaita nemurume kubva kwavangoita ipapo hapana fola apo yakazoitwa kusvikira nezvi mwana wacho akutofamba uyanhu ari panapo saka nazvino handisati ndamuona chinhu akagara kumwana wacho ayo karipo katorechikaone udaika mazikuru kakuka yakaonekwe namambo apo ndikauka mwana kacho nanhasi handina kuona fola kusvika nazvino ndakazotuma manje hanzvadzi yangu iri muno ndikati iwe ona wanhawa zvasi kuteera kudaiso iwe chienda nemhuri yewanhu ari panhu hanzvadzi yangu vanogona kutsanangura paakaenda nemwana wangu murume wake masapenuno zvaakazonopindurwa nezvakazoitika mumashure hanzvadzi taura pamusoro inokumakoni ndine ndakatuma nehanzvadzi kuperekedza mwana ine mwana wako takasvika tikashaya vamiri pekutanga tikavafonera vakazouya tikasangana pamashopu tikaenda navo kuba kwavo tikasvika tikati bamine ndatumwa nana baba unzi tiunze mhuri yenyu pano akandipindura kuti nini hazvikwanisi dzokerai mozoti manyatsonga zvinhu zvenyu zvakanaka ndikati nini handikwanisi kudzokera nemhuri yenyu ikusara pano pamaigara nemudzimai wenyu akati nini ndaane mumwe mudzimai saka zvichaiti kuti uya achipinde munomu kana achida ndikavabvunza pamiri kuti mwana uyu ndewenyu akati ehe mwana ndewangu ko zvidziyo zvake vakati ehe zvidziyo zvake zviripo kana akakutakura anokwanisa kutakura zvinhu zvake wakasvika pakutizambo wachibhanda pawasiya musikana ari momba wakaenda mheroti wakaendepi uyu ndopaakadzoka kati tete munhu akatiza pamabvadini hapasisini pakatienda dzokera nogare ikoko saka aifonerwa musikana we kunzi kuda kuya tikurowa mhene hama dzekumurume wake dzaimufonera totokurowa chichichichichi saka semwana akati akadzoka kuti kuna tete akati aini tete bhera ndakutakura no zvinhu zvangu sezvaakatitakura zvinhu zvako inini mukadzi handichadi tikati tsokei uyu bva adzokera paanotakura zvinhu zvake akanorongedza zvinhu zvake ega wakapedzisira wakutonotisungisa kuti atakurei zvinhu izvozvo wakasvika unoteera kumusha kuteera zvidziyo zvake zvaanga atora zvaishandisa nemurume wake wakasvika futi kuteera kuenda kwamasvosvo hameno tete nemukadzi wake kuta futi zvinhu izvozvo wakadzokera anditoda mombe nechi nezinacho musoro chakamira mukadzi waro kuti inini ndakanetsana naye nevanhu vanetsana naye ndiye akatonditiza wakabva unachengeta mukadzi wangu mumba wavo iyo akazomboteera here mukadzi atiza mukadzi atiza yakaita kuti nditiere utadzanei anda zvakandiremera kwezinge ndisina kumbomutadzira iye angotiza wandichengetera mukadzi wacho vanozodzoti akomusooti musandieri ndinoda kuti iwewe wakamboenda here kuna tete kuti ndibvunzirewo kuti mukadzi wangu anditiza anditizirei zvakanzi wakuramba naye wati mwaneka chadzokeripo akadaro ndiani tete ndio wakapindura wakati ndoda mukadzi wangu akati tikanzi achadzokeripo ndizvo here tete ndakatonotaura ini ndikati ndakandikukumbirawo kuti muye tiyanamise vanhu tekanati munhu akaramba ndikafonda kuda kunina vakaramba kuuya tete maigumumundo wako mujarokotete maigumunda muchitarira senge kuti asi makawanda kani pamusoro enyaya awa tete awo wakauya pamba wakati ndakaona musikana waya tikati matouya maita zvakanaka matouya zvinototinetsawo kuti 2 weeks mukadzi ari kuenda kumba kwavo asimusingatiudzwa kuti auya aita dambudziko rei nyaya iripo matokanganizoni kuti ndakaramba handina kufona here inini kumurume wacho ndikasa pada kutifona regai tifone tete nekuti inini akandofona ndiani aziya pamunhu
Ai, teta wauya kubva kwangu. Watouya ndio wakapea kubva kwenyu. Ndo pandakati. Makanyarara here. 2 weeks dzese. Makanyarara here. Ndo uchitozouya. Ndobva wauya ndo pandati ini handisi. Ndo zvakabvunza mukomana kuti rai mukadzi atiza kana kuta mukadzi. Aifanira kundotsvaga mukadzi ndiani. Saka chiro nditauri panduka. Isu kunoda kupaturuka kuvhunza inoti pamunoda imi. Angafanirwa kutsvaga reason ndiani tete wake here kana kuti ndini tete gumunini kuti munorangu pana hapasisina. Ndatigare kuno kwasaka ndogara kumushaida asingatombozvizivo kuti haasisi kokumuruma. Iye murume wacho ndomubvunza tamubvunza iwo. Zvakakandomera. Saka enda ndisingazvizivo. Saka kuti muso wakauya aifanira kutaurira ndiani kuti hapasina mukadzi. Tetawo. Kutaurirai sei? So aigara nemukadzi. Ipapo musapaziya sei? Handaiva kuti kutaurirai wanzi mukadzi wakatoenda muzukuru wenyu. Otokuudzaiva kuti mukadzi wangu aenda. Imi mochiita arrangement kuti ngatiteerei tindozwe kuti zvaaenda pasina mhosva chii chaaendera. Right. Shanga. Mukomana wacho mamubvunza kuti wakateerera mukadzi zvaakaenda ati kudini Zvakandoomera kuomera kuita sei kuchaya mari tera mukadzi kwavo zvakandoomera. asi kutora munhu atumwa mumagurosa kuenda naye kudya mukadzi wangu zvazviri nyore handitika handiti awati mwana ndakamutuma kumagorosa nemari yacho achibva atondodya saka zvazviri nyore asi kuzoteera mukadzi wako wawakamanikidza kutora atumwa mumagorosa zvakakunetsa kuti ndimuteere Nemari yemafisi zvese yabhadhara. Ndakatarisa nyaya iyi yakaerera so ndapuraza tinoitwa kuti wakatorera mwana uyu patownship ukanogara naye after wagara naye wazoramba futi hauna kukwanisa kuteera kumba kuya kune asi wambomutorera patownship saka wakaona kuti apuraza tinoitwa nekuti wakapima wanhu awana hauna zvinotiita saka nhasi manje ngawachitaure chokwadi chavo kuti chiri papi pamusoro pemwana. Imi tete handi munoziva munhu ane pamiri. Hamuzizi here munhu ane pamiri anoita sei? Hamuna kumbodzvara imimi? Saka musaziya sei? Musaziya sei? Kana uri munhu anoda kubatsira ndopatinoona unhu hwenyu kaipapo kuti aiwa hauna mwoyo. Nditete murume vari kudaira kudaro munaungani naite 5 wese nhumbu dzei dzadziri nomo. asi panapa changamira dai kuchinzi panapa munombogara dai kuchinzi zvinokumbirwa mapurisa dai muchigara nei handiti mune tine chenyu panapa kumbirai chambo tei mbokumbirai chambo kuti mbogara nechambo vanhu nyati agara munomu unotora kuti munhu auya aine saiti chokwadi achichiziva hake anosvika kuchipinda kuti ndozonzi ndadini ndadzvanyiza anenge achitambonunura zvakaipa izvozvo ndo zvada kuti manje anoshaya kutonunura sei takawandaka muno reta kutomutuka unofunga here iwe unoona here iwe iwo tiri kuti tendakutasamamasuro panonge tete gukumunyeni she's not even sure of herself asi musakuziva kuti anayo nechaura chacho nochichena agara akarumba kwake basi saka unobatwa nemhosva unofanira kubvisa madhameji kana uchizoteera maintenance unoenda kumaintenance kwangu kumedicine court unondopuwa maintenance nekuti rudo harumanikidzwa
tikati dzokera kumurume munondosvika mundorwa pamuovha watemwa wobva wafa harudi taura ichidzo taura kumajaji ndini baba wacho mwanakomana ndii makati mhosva mabhiwa wakaita akuda kuziva kuti wakabva sei wachibva ukatikati kuwana chezvara wabogachira seiko mwana asina kusungirwa imakanetsana chinhu kanzi ini ndenge ndisipona kuona muroro wangu atakura zvinhu zvake muripanza vatamiro zvitu vatamira uyo achimufonero kana inyepera ndiri kumufonera kuti dzoka kuno handina kuona kudzoka kweitwe murooro svika murooro uyu akatozoguma apa yakwedu kumboko ndikamuti muroora panofamba penyu tikaswera tese zvakanaka tikaita sei zvakanaka kana pane chinenge chinetsa munonditaurira vaperekedza zuva rorira wakaenda zvazouya izvi hanaoziva kuti zvafamba sei kana kuri kuti maintenance ari kubhadhara ngezveimwe koti asi inini wariredzi baba ndakuona kuti ngotaura chokwadi ichokwadi kuti tatenda nomwe mukadzi ani tatenda anomukadzi kusiyana kwakaita nemukadzi uyu ane kamwana kane makore mangani kamwana kana kana kureba newe yakaramba kumusha kwedu mwana wangu muroro akagare naye zvakanaka unoshaya kuti satanangati kane makore mangani kamwana kane kana kuti 9 months kana kuti 10 kemukadzi akaramba kemukadzi aiwa ana 11 okay imimi baba pane munhu angatize musha wake akagara zvakanaka ndosaka mauya kuti munyasobvunzisisa tinoda kuti munzwe imimi mega ndo zvamukadai makatobvunzisisa kuti pane munhu angatize pamusha pake akagara zvakanaka rozvi tinoti aimandidzora achinzwa kutotiza ikoko kutoratidza kuti zviro zvanga zvisina kudii kunoita zvakanaka asi harisiriwo dare ratiinaro dare ratiinaro nderechii nderekuti tezvara vanoda kuti mubvise madhameji awo then kana muchizoenda kundoroora mochizondosimudza dare iroro kuti muroore mukadzi wani wenyu saka ranhasi nderekuti tezvara vanoda matyorwa awo madhameji awo emwana wavo uyu mwana akazvarwa kuburikidza nekusangana kwavakaita tamutaura kuti kana asingapuwi maintenance anoenda kumejasi kana achipiwa iro rakanaka zvichirova kuti chataakuda kuti abhadhare kuna tezvara matyorwa akaita tezvara vati vanoda mombe 4 nembudzi 3 saka unoti chiiwewo muchinda mombe imwe chete inoita 350 mbudzi imwe chete inoita $40 saka ukakurira 350 times 4 1400 mbudzi iyo 3 120 saka ingo 1520 nemakosti masenza mari yemakosti enyu takazoripota takauya tiri ndinovadzimai takapera $3 kuuya yemasamoni siri kutanga nakabhadhara 40 ndasi ndabhadhara 10 iyo ndo yatinoda ndo yemakosti iwewo 1520 plus 50 1570 noibhadhara rini hauna mombe iyo mari yataisa norudiwa natezvara 1570 ndiziva munondipoka kana makore mairi
munomudare munoteerera musatake kuti Haukusenza here. ndisi kusenza zvino. Unosenza kupi? Right. Iwo wadare ubvisa mari pamwedzi. Pamusoro yenyati. Inini ndinoda hangu ndichirwadziwa nezvakaita mwana uyu. Kutora mwana aenda atumwa maguru. Nekutaura kuti baba wacho kuti mama mendini zitiri kutobhadhara. Kuti baba wacho wakaineyo. Iwo wari baba. Ndakamboendesa mari. Natete wacho zvakakutora. Ndakamboendesa mari changa Mari. Ndakandisa matsvagere kuno 20. Ndikazotora 200 ndikaendesa kundoroora. Ndikafikamurokatsvagere kunoka kuenda wakunoti ndakundoroora wachitendaiwatichaja vanotaura Saka makabvisa right, hatisukati matyorwa kana vachizoda kundorora tati vanozouya wadii wonyatsorora. Aya madamages atiri kuita kuti pavanonzi vakurora madamages haazoverengwi. Ndo atakakupeta isusu dare rinoti aisa pa 1570 wati mombe 3 ami mombe 4 nembudzi 3 plus 50. Saka dare munobvumirana zvere kana kuti dare munodzikisa kana munoita sei? Pasati pataurwa izvozvo chaachangamira babawo wanoti wakabvisa 200 kuendesa kuiko. Ngatimbotangei tozoona iyo yakabviswa kuti kana chisapuretika yasapuretika timbobvumirana. Hatigoni kuti tidzvinyire kuti mwana chete anofanirwa kuti abvise mari iyoyo iye asingaseti zvakanaka, asi baba wacho ndiwo wakatanga kubvisa mari kutaridza kuti vanofanirwa kunge vachibatsira mhuri yavo. Hamuri kunzwana changamire zviri kunzi mari iri kudiwa navadzinzu mombe 4 nembudzi 3. Tobvumidzana baba. Tati mubvunzo pane nemubvunzo kuti zvipaswe nedare kuti ndizvo here zvave haichangamiri. Inini nguva yangu ndandoti mombe imwe chete vanofanira kuripa kuna mambo akakanganisa mbunhu benyu. Mombe 3 zvochipira kuna tezvara nembudzi. Pamombe 4 dzadzachadyiwa natezvara nekuti vanozoramba vachiteerera mukaka. Pakachangamira. Inini ndaifunga kuti mombe dzikaita 3 vaita mombe yababa yamai neyematyo nembudzi 3 dzemasungiro. Changamire ndofunga ndizvozvo. Awana wasuda kurora naza. Hapana wasugara wese. Wakatora mbari. So panobviswa mwanyamusha. Matyo. Anditi koya mombe yamai mwana wayo akauta akure zvakanaka. Kwada mombe yamai koya mombe yababa. Zvapera. Nembudzi dzemasungiro zvapera. zvirova kuti bhiru rake raakubva manje pa 1570 paya paya tochiona kuti mombe 3 dzinoita chi 350 by 3 yoita chi 1050 handi 1050 toita mbudzi ma 40 120 yobva yaita 1170 tobva tazoisa $50 yemakosta yobva yaita iyo 1220 ndo mari yausungirwa kubhadhara ndo yasungwa nedare right. Vamsore ichangamiri isiri kutochema kuna baba jini kuti watinyanya but munoda kubvisa papi ipapo tati mombe yamai mune muzukuru
ng'ombe yababa, ng'ombe yemachikoro. Manyamusha. Manyamusha. Ndopatiri kuchema nekuti ibhisire yamungade kuti ibve ipapo kuti yobva ndeipi. Hapana kuchema chete, hapana handikabvise. Saka hapana chamukabvisa. Handi munobvisa ipi kana muri kuchema chiti bhisirai yamunobvisa panhatu dzataurwa nemachinda panapa. Ndotaura aiwa isusu haisi kubhadhara iyo. Yamai ngaibve, yababa ngaibve, yemachowa ngaibve. Kana kuti mbudzi nhatu dzemasungiro ngadzibve. Chitaurewo kana muri kuchema. Aiwa patiri kungochemawo nekuti mukwambo wawo haana chinhu. Manzwa paya pataurwa nababa pekuti takatotengesawo magwere kuti mari iende tisinawo chinhu. Saka iyo yaari kushanda yacho iyoyo yaari kuita matembarara achipuhwa ipapo. Isusu makabhadhara imimi 220. Taibvisa 220 kwere chenyu chasara 1000. 1000 iyo munoibhadhara sei? Uya taitochema kwamuishe kuti pamari yaanoshanda yaitotembara toona kuti tingayane mari pamwedzi yaangakupei. Imimi wangu muri kutaura kuti imimi ndimi wahondobvisa mari iyoyo kubatiya. Hatitorina dei iripo tisi kumbotaura. Dei iripo tisi kumbotaura. Mune mbosvaka mari haimbonzi hapana munhu ane mari. Ndese pana maanzwa kuti handina mari. Kana miriyoni yamukaenda una slide masiva chakabva kuti handina mari. Asi mazi mari anawo. Imimi munototaura kuti handina mari nekuti hamuna chii, hamusi kutarisa kuti ko wamakanyangadzira anochiiwo kwandiri. Zvese izvo hamunei nazvo, munongofunga zvenyu. Kutaurira uri watofanira kunge ngoma vasingabereki. Munhu wemukadzi anodaro. Dai mwana wavo vari kutaura kudaro hatina mari, hatina mari. Munoita fanira ngoma indau imimi ngemusingabereki. Hamunaonawo sikana. Mamboka mabura kuita calculating akonyatsa kutora mafigures eyi zvakanaka. Dai mambo asina kutombobvisa vatu vana sekuti kudhameja mwana yamunhu chaiko zvinopisa. Unonzwa mwana mudiki une makore mangadiki? 18. Apo wakatorwa ungosvika 18 kunyeva umwe 17 urikuona angasitambosvika asitambomuchua. So inini kuona kwangu mambo kana mari iyi kai inofanira kubhadharwa in 6 months. If not earlier. 5 months. 6 months. Yes. 200. Yes. Oi, nditopinda mumwe mudziwa wedzi chomanyama. Mubhadhara ishe. Zvaro makakanganisa. Runzwa. Renzo, inyati You buy 6 months, 5 months to pay. 200. Saka munofana kutanga first month muna February. March, April, May, June, matuli mapedzi. 200. Kana asina kubhadhara chiuya ipi mabereki mobva masaina apa kuti kana zvikange zvisina kuitika munhu wamuchitora kumba kwedu. Uyai baba musaine rumo. Kana mimi wangu wakuti kana hosha yauya imhosva yauya imhosva chiuyai muzatipedzere uyai musaina utipedzera nguva ndati baba uyai wochindodhirana tarendi ndo zvatasainise kuti muchindosupervise kuti ashande nechii asizosene baba sanenya baba wachisaina pane zvanoda uku wana jindu muri nyati
Nare dzumuri nyati. Rinyati. Anoti tisoko ndiye.